Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kuma TV mana enyika. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu yandinayo. Confession yangu yakamira sekudai. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. So ndakaenda ku Bible school a couple of years ago and then I graduated. Pari zvinozvi I am a pastor mu AFM, but ndakapiwa invite yekuti ndinge ndichienda ku Nigeria. Ndikazoenda ku Nigeria, it was last year. Pandakaenda ku Nigeria ndasvika kumukoma ndakabva ndachizonzi I had been chosen by this other prophet ava. It's not like he is famous. Saka vakati vari kuda kutanga a big movement mu Southern Africa and I have been chosen. Saka we then returned back to Zim. Dambudziko ravapo razoita kuti ndinge ndichizokuapproachai munhu waMwari nderekuti I just felt it in my heart so that I can share with you my story. Patainge tiri ku Nigeria takapinzwa mune imwe room, takatorwa tikabviswa pa hotel patainge tiri ndokubva tachizoendeswa mune imwe room. Tapinda mu room imomo I saw kuti room iyi kumadziro vainge vakaisa masa kumadziro uye zvekare mainge muine chituro chimwe chete chainge chiri mukona. Pandakanzi ndinge ndichigara pasi mukomanashi ndakaona pachituro pakaita maseconds sekunge painge pagara munhu akagarapo, but munhu iyeye akandishamisa nekuti chiso chake akaita sekunge yainge iri njuzu yechikadzi ndokubva yanyangarika. Payakangonyangarika chete makabva matopinda mabodyguard. Pamavideos mamwe prophet ivavo veku Nigeria vane channel yavo haina hayo masubscribers akawandisa pano pa YouTube. Mabodyguard avo avanofamba nawo tainge titori nebodyguard rimwe chete. Pamabodyguard iwavo vakabva vatongopinda murumu imomo. The way yacho yavakandibuditsa murumu imomo vakaita sekunge vainge vatsamwa. Saka we then returned back to Zim. Vamwe vakaenda ku Kenya, Zambia uye zvekare Botswana neSouth Africa. VemuZim tikadzokawo kunyika kwedu. Zvino takazonzi pane hari dzatiri kufanira kuti tinge tichizotenga in the next step. Tanga tisati taudzwa zuva ratiri kufanira kuti tinge tichizotenga hari idzi, but I don't know mukomanashi kuti munozvionawo sei as a man of God. Zvinoita here kuti utange kutengana nehari? I'm still a pastor. Ndiri kunzi kana ndikabuda mu church mandiri kana ndikatanga yangu church inenge iri under pastor ivavo the prophet from Nigeria, hanzi ndichaita zvinhu zvikuru, ndichaita mbiri kudarika even mamwe ma big prophets amunoziva tisingadi hedu kutaura mazita. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo vamufundisi avo zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to speak with him mu comment section. Hanzi zvinoita here kuti savamufundisi wotanga kutengeswa hari? I think kuti muri kuda kujoiniswa marine spirits, munenge matova part of the marine kingdom. Amene kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadi zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Ininiwo ndakashanda samaid, asi mukoma ndakazobatwa chibharo. Pandakabatwa chibharo na boss vandainge ndichishandira, this was after vandipa mari iyo yandakazotanga kuhodhesa nayo ndikaenda kumesina. Vakandipa $950 mushure mekunge
vandirepa. Vakati vachindirepa kudaro ndainge ndakaradzikwa pamusoro pejira dzvuku, uye zvekare murumu mavakanditora vakandiendesa makatanga kupfungaira chiutsi chandisina kuziva kuti chainge chava kubva nepi. Vakatanga vachandisvitsa shoko ndainge ndichiramba. Nerimwe zuva mudzimai wavo akati abuda, ndopavakanditora vakandiendesa kurumu ikoko zvainge zviine chisimba. Chakazondishamisa ndechikuti mudzimai wavo akazotopindawo murumu imomo akatogara pacheya akatotitarisa. Vachindibata chibharo kudaro, vapedza vakandigamuchidza mari, ndopa vakangondisiya ndakararamo murumu. Vakanditi kana ukataura ukaudza kana munhu uchafa. Izvi zvakaitika mukomana pandainge ndichiri ne17 years. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichiudza vabereki vangu. After vandipa mari vakazondigadzirira nyaya. Mwana wavo mupurisa akauya akanditora ndikaendeswa kuCentral. Ndakavhurirwa dhoketi renhema mukoma ndikanzi ndichaendeswa kucourt because ndainge ndakaba mari yainge irimo mumba imomo. Ndakagara mujeri kuda kwe1 week ndiri mujeri, kwava kubva vachizondiburitsa. Vabereki vangu vakange vakatsamwa zvisingaite, vachiti imhepo yakaita sei yakonzeresa kuti unge uchibira vanhu vanga vachikupa mari vachikuchengeta. But ndakatya kutoudza vabereki vangu kuti zvakaitika chii chakaitika. Ndiyo secret yangu mukoma yandiinayo, ndoke kutotanga kutoitaura ndichitoiudzawo mutorwa. Ndakamboda kuudza sisi vangu but ndikangotanga kungotemwa nemusoro pandainge ndichida kuudza sisi. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi vakabatwa chibharo pamusoro pejira dzvuku. Ivo vari kuti pari zvino vari kutambudzika kuti vange vachikwanisa kupinda mumarelationship. Hanzi zviri kutoramba kuti vakwanise kuwana munhu wavanokwanisa kufambidzana naye. Ngativabetsereiwo mucomment section. Vakanyora zvakare message vakati, another thing that is happening to me kana ndikaenda kunobetserwa kuna madzibaba, it's either munhu anenge achindibatsira anopedzisira ava kutonetsana nemurume wake. Hanzi ndakamboenda kuBhoera uko kwandakambonobetserwa nevamwe madzibaba vakazotanga kutorovana nemudzimai wavo pavainge vava kuda kundibatsira. Saka zviri pavari zviri kuita sekunge vasingafanire kuti vange vachinamatirwa kana kubetserwa. Zvakaoma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makaviga uchitupa changu. Nyaya yekureva nhema iyi uyai munzwe zvakaitika kwandiri towards Christmas. Ndini uyo ndaenda hangu kuPep, ndainge ndichida kungotumidzira hangu mari nemukuru. Saka ndakabva ndachizongonhongawo zvima t-shirt ndikatengawo nezvima slippers zvandakaona zvainge zvakachipa. Ndikanhonga hangu nekalunch bar ndikajoina queue. Mukomana kumashure kwangu kwainge kuine mapurisa maviri ainge ariko. They were minding their own businesses. Hamenowo zvavainge vatenga. Saka ndainge ndakatoomesa gotsi kuti papata ndisingadi kana kucheuka ndichitya kuzosanganisa maziso angu nemapurisa. Apa passport ndainge ndiinayo but ndainge ndakadhindisa departure because zvekuramba ndichienda kuborder ndakaona kuti zvinokosta. Hana yainge ichingobika manhanga. Takachovha queue kusvika yava time yangu yekuti ndige ndichinobhadhara. Ndakati ndava patil mukomanashi, ndipo apo pandakabva ndachizonzi ainge achitengesa akati kwandiri ndipe savings card rako. Handina kunge ndakaziva kuti ma savings card emuPep
unoshandisa ID. Ndaifungidzira kuti zvimwe kuda akangofanana neekunana Pick n Pay nekunana Checkers. Saka ndakabva ndachizonyepa ndikabva ndati ndarikanganwa kumba. Akabva anditi manje zvinhu izvi zvawanhonga. Apa musikana iyeye ainge aine vhavhu, aine voice rinoenda kure. Achitaura neni kudaro mukomanashi, vanhu vainge vari muqueue vainge vachitonzwa tichitotaura. Apa ndainge ndichizevezera ndichitaurira pasi pasi ndisingadi kuti toni yangu inge ichizonzwikwa kuti handisi musutu. Apa iye aitodanidzira, aita sekunge ainge akatogarwawo nedhimoni rekuti ndinge ndichizomakisika, but ndakaona kuti kunyepa hakuna kunaka. Dai ndakangotaura chokwadi kuti handina kadhi racho resavings card rekuPep. Saka ndamuudza kuti ndakanganwa kumba card. Akabva anditi ndipe ID yako. Apa ndainge ndakadresa kandichiluka kuita kunge musutu. Ndakabva ndangotongoramba ndakati zii mukoma. Apa ndainge ndodikitira zvino ID number handina kana 1 yandainge ndakakrema nemusoro wangu. Akandibvunza akati ID number, ndikabva ndati ndakanganwa. Akaseka akati iwe hauzivi ID number yako here kana kuti hausi kuda kundipa? Mwamanashi apa hana yangu yainge yorova zvino, because vanhu vainge vari muqueue vainge vava kutosekawo. Apa mapurisa ainge ari muqueue. Ndakazongoti you know what sesi, I don't care about my savings, chingondirovera zvinhu zvangu, plus kusevha kwacho ndinosevha mari. Mukomanashi ndakazobudamo muPep imomo. Ndainge ndakaomesa gotsi apa ndichifambisa. Ndakangoti ndichingobuda ndokubva ndamhanya ndikabva ndanoti mutoilet, because ndaitya kuti maybe mapurisa ainge achazonditevera. Apa ndainge ndichida kuti ndige ndichitumidzira mari kumusha, ingazobuda passport pakadaro. Handina kuzobhadhara muPep imomo. Ndakazotoenda kuAckermans kwandakazoenda ndikazonobhadhara order yangu yemukuru. Ndakadzidza chidzidzo mukoma kuti kunyepa hakubhadhari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Anzi ndakanyepa. Kana muine mascandals amuinawo, you can come to my inbox and you share with me your own side of the story. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Kunonzi kuvhura hombe. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Inini nemurume wangu we are both 34. Takabva kuSouth Africa tikauya kuno kuZim. Saka tine business redu iro ratakange tichida kuti tinge tichizosiya tavhura kuno kuZim. Mari tainge tiinayo. Takabva tachizoenda kune imwe n'anga. Taenda kun'anga takanzi kana muchida kuti zvinhu zvenyu zvinge zvichifamba zvakanaka, muri kufanira kuti munge muchizoita bonde papublic. Tikabva tati zvino tingaritira pai? Mukomanashi izvi takazozviita muZupco. Handikwanisi hangu kuti ndige ndichirondedzera kuti takazvifambisa sei, but bonde takariitira muZupco. Tirimo mubhazi imomo, wainge huri usiku, tikaita bonde ndokubva tachizopedza tikazoenda kun'anga. Taenda kun'anga takazopiwa mimwe mishonga iyo yatiri kunzi tinofanira kuti tinge tichiita mwedzi inokwana kuita 4 tichigeza nemishonga. Zvinhu zvedu zvinobva zvachizobuda sweet. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kuita bonde kwatakaita in public ndo zvichaita kuti tinge tichizova nemari yakawanda. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi nemurume wavo vakanzi mhiko dzenyu ndedzekuti munge muchiitira bonde in public kuitira kuti zvinhu zvenyu zvizobuda sweet. Hanzi tine business project redu ratakatanga, havasi kutarisira kudzokera kuSouth Africa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi ndakaendawo kuinterview. Ndaendako kuinterview, munhu ainge achindiitisa interview akati kwandiri, kana uchida basa
otodanana neni apa I am a married woman. Saka ndakaramba, I am supposed to go back for another interview muna Feb. Akandisendera WhatsApp message akati, are you still interested in the offer? Ndikati offer ipi? Akati offer car yekuti tinge tichidanana, because if you are not interested I'm going to cancel. Mukoma, I really need this job because company it is a big company and wacho anoitisa ma interview kunyangwe ndikada kumumhangarira like he is the company, because company they are sekuru vake, but it is like a big company. A lot of people they have used this company kuti vange vachikwanisa kubuda muno muZimbabwe vange vachizoenda ku Australia kana kuti ku Canada, because they also have a big same company ikoko ku Australia ni ku Canada. So I think kuti this is an opportunity, but andizivi manje kuti kana kuri kunzi muna Feb pandinodzokera kana ndikadzokera ku interview mushure mekunge ndabvumirana nazvo zvaakandiudza kuti unofana kutoti unge uchitondida ndiko kuti ukwanise kushanda, plus ndinobva ndakasika kufast tracker mapapers ako obva wachizoenda kuchando nemurume wako, ari kuti it is something that is just something that you do only once nemurume wako, you enjoy for the rest of your life. So handizivi kuti munozvionawo sei Vedare, should I make a sacrifice? Yo Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vari kuti ndodanana here na HR manager. Hanzi company yacho inobatsira vanhu kana uchida kuzoita transfer obva muZimbabwe oenda hako ku Canada nemapepa. Hanzi I can go with my wife as a spouse. Ngati mubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana ndinoda kureurura kuti ndakamboita nguva yandaitakura chituna mubhuti remotikari yangu kusvika ndichizokwanisa kutenga truck randinozvidhiraivhira truck rangu. Mari dzakabva pakutakura kwandainge ndichiita zvituna ndichizvibvisa zvituna izvi ndainozvitora kune imwe moshwari. Zvituna izvozvo zvandaitora mukomanashi ndaizviisa mubhuti remotikari ndoenda nazvo kune imwe estate muJoburg muno. Ndainozvisiya pamba peumwe muNigerian. Ndaiti ndikanosiya chituna sanhasi, then after 2 or 3 days ndaenda ndonochitora chituna ichocho. Asi chaindishamisa mukomanashi, kana munhu akanzi anenge afa mutumbi wake unenge wava very stiff zvekuti hakwanisi kana kugonya kana kuita sei, but zvituna izvi chaindishamisa pazviri ndechekuti ndaiti kana ndikaenda kunotora chituna kumochwari pataitochisimudza waitita sekunge uri kusimudza munhu mupenyu. Ndakamboti kasi vanenge vari vanhu vanenge vabva mukupondwa here, but one day ndakazotarisa tag pagumbo reumwe mukadzi mukomanashi ndikatoona kutoti mukadzi iyeye ainge atova neweek akabva mukufa, ende mukadzi iyeye ndakaenda ndikanomutora mutumbi wake pagovernment hospital. Paitoitwa madhiri kupinda kwandaiita ndaisambosechwa nekubuda zvekare ndaisasechwa, chituna chiri mubhuti remotikari ndoenda ndonodhilivha pamba pemuNigerian. Ndakazviita izvi mukoma, ndaibhadharwa mari yakawanda ndikabva ndachizotanga kudhiposita truck kusvika ndichizoritenga. Dzimwe nguva ndinoti kana ndikafamba usiku, mukoma, ndinoona kana mafireworks anenge achiputika kumberi kwangu muroad, and I think kuti zvipoko zvandinenge ndichiona. Handizivi kuti ndikaitawo sei kuti ndiregedze kuramba ndichiona mashura awa andinogara ndichiona. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Before I came to South Africa ndine 27 years ndakatanga kushanda pamwe pamba ndichati ku Mount Pleasant. Saka pamba apa painge paine umwe mwana ainge achinetsa. Mwana uyu ainge aine around 2.5 years, ainetsa zvisingaiti. Saka aiti kana kaita musikanzwa ndikamusiya achita musikanzwa, vabereki vake vaindituka. Nerimwe zuva mukomanashi ndakati ndasara ndiri ndega ndiinaye mwana akatanga kuita musikanzwa, ainge achidhonza tambo yeTV. Ndakabweka
mukomanashi, saka ndainge nditori busy zvangu ndichitotema huni. Saka pandakamuona achidhonza tambo yeTV, ndakapinda mumba ndakabata danda randainge ndakabata, ndakamurova kumusana ndokubva anobondera kumadziro. Akatomboti zii kunyarara, ndikabuda naye panze, hana yainge yorova. Mukomanashi akazomuka. Paakamuka ndakaona kuti ndainge ndakuvadza mwana, asi vabereki vacho havana kuzviziva kuti ndainge ndakuvadza mwana. Saka mukoma ndakabva ndachizosiyawo basa, ndakatoita zvekutotiza, ndikabvapo ndikabva ndachizoya kunoku kuJoni. Ndakazongonzwawo through vamwe vandainge ndichiwirirana navo vemunharaunda imomo andiudza kuti mwana iyeye akazofa. Mwana uyu ndinogara ndichingomuona, ndinomurota muhope dzangu, anowanzokuuya kwandiri. Sometimes kana ndikamuka ndinotomuona anenge akatogara pamubhedha achichema. Ndinowanzokumuona around 3 am. I am now married mukoma, and ndiri kutadza kuitira murume wangu mwana. I got married to my husband pandainge ndine 28. Right now ndava ne32 years. Takagara tose, mukoma kuchata takachata, but mwana ari kuramba. Ndakambofungidzira kuti maybe pane chivanhu chiri pandiri, ndikatomboenda kumusha ndikanotaura nevabereki vakafamba neni ndikaitirwa bira, but still mukoma mwana ndiri kutadza kuita mwana. Ndoreurura here? Ndoenda ndonoudza here vabereki vangu kuti ndo zvandakaita izvi pandaishanda kuMount Pleasant, kana kuti ndoramba ndakanyarara? Handizosungwi here mukoma? Please just advise me, ndinotya kusungwa ini. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakaoma hazvo veduwe, makatouraya munhu ka. Hanzi ndinotya kusungwa, vari kutya kusungwa, hanzi ndokusaka ndisiri kuda kureurura. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakamurova mwana iyeye nedanda, kurova mwana nedanda kumusana. Hanzi akabva achizonorovera kumadziro ndokutombonyarara kuti zii, but hanzi akazomuka zvake, but ainge atokuvara. Pakaipa. Hanzi now ava kundinetsa mwana uyu. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Vedare ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please keep on supporting us on our channel panapa paZim Facebook Secrets and Confessions.